Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndinoda kureurura kuti inini navamwene vangu tinoshandidzana mumabasa awa atinoita ehuroi. Mufunge zvenyu mukoma, pandakazoroorwa amai vangu vaigara vachingoti, mwanangu, jairirawo kuti unokwanisa kumuka uchinamata. Izvi zvekuti munoti minamato yenyu amai ndiyo ichatichengeta. Munozviziva here kuti munofanirawo kuti munge muchizosvikawo panguva yekuti mega munokwanisa kumira muchinamata, fighting against the devil himself. But mukoma, I don't know kuti if it is an advantage kana kuti a disadvantage yekuti your mother is a prayer warrior, so you get so relaxed mukoma, because tainge tichitozviziva kuti paya pekuti upenyu kana hwaoma, amai, she will be standing for us in prayer, fasting, and that was what we were used to mukoma. So kuzongonamatawo taitongonamata, but taitoziva kutoti amai vanenge vatofamba nendima kudhara. So now that we were all mature, umwe neumwe going to her marriage, starting their own life, then we started to see kuti prayer, it is very important. But inini manje, for me to adapt, it took me a very long time. Sezvo ndainge ndiri gotwe zvekare, apa ndine nungo dzekunamata mukoma, ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakujoina izvozvizvi zvehuroi, ndichijoiniswa navamwene vangu, even though I could have defeated her mukoma. Zvakaitika ndezvekudai so: pandakazoroorwa ipapo, I would have vivid dreams. Vamwene vangu vaitouya vakabata rusero uye zvekare vakabata nyama chiri chimukuyu, vachinditi, muroora, idya kani. Handiti uri kuda kuzova muroora wangu, kana uchida kuti tinge tichiwirirana, idya mukoma. I only told my mom that dream only once. Vakabva vatoti fasting period, everyone, we are supposed to go on a fasting period. Ndikati kuti mumziya yatanga, ina handidi zvekutanga kutsanya, I just want to relax in. Then I started lying to her, ndichitovaudza kutoti whenever I was having a dream like that, then ndaibva ndazovakurira ndiri kukuhope izvo kwani ndainge ndichitongonyeperawo amai vangu ndisingadi kumanikidzwa kutsanya. Fast forward, when I got married mukoma, I started having those vivid dreams, uye zvekare ndaiti kana ndakarara, I'll just feel a presence. Kazhinji vaiwanzokuuya vamwene vangu vobva vamira nechekuhwindo, feeling her presence, kuti she is staring at me. Kudzamara ndichizonzwa izwi ravo, ivo vanoti by the time pandakazonzwa izwi ravo vainge vatonditemerera nyora dzinokwana idzo kuita 5. Ndakanzwa vachindidaidza Grace, not her real name. Muka kani muroora, handina munhu wekuti ndinge ndichitamba naye, muka tinge tichitamba timboita nyaya. Ndo pandakabva ndazomuka paya, ndikabva ndati matiko mama mukoma nashe. Everything that happened, it was as if someone was fast forwarding a movie. Ndokubva ndatongoona ndava kumakuva ndiina vamwene vangu, tainge takagara in a circle. Ndokubva ndachizotanga kuona kutoti patainge tigere ipapo painge paine kamwe kamwana kacheche who was in the center. Ndikabva ndazobvunza vamwene vangu kuti ko kamwana ako kainge kasina kana kupfeka kuchitonhora kudaro kainge kambori kamwana kani. Vakabva vazondiudza kuti kainge kari kamwana kevamwe amai vainge varipo zvekare ipapo, vachiti kainge kari kamwana kemuroora wavo weku-UK, uyo ainge akaramba kuti ange achizova muroi saivowo. Saka mushure mekunge abetserwa, vakabva
vazoisa mwana wacho pachijana, vachiti kana akarwadziwa achazosvika pakubvuma kuti ange achizovawo muroyi saivo, vachiti she was willing kuti kunyange zvikanzi wavowo mwana akazofa asina mwana, she was willing to do that as long as muroora wavo aramba kuita muroyi. Ndomhiko idzodzo dzavainge vakaita kuti achazokwanisa kuitawo mwana wekutoti anotorarama akatokura kana azovawo muroyi saivo. Mwana uyu mukoma Nashi akatorwa painge paine duri, akabva aiswa muduri muya ndokuurawa kwaakaitwa. Then ndikabva ndazonzi ndinge ndichinwawo ropa. Mushure mekunge ndanwa ropa, ndine umwe mushonga uyo wandakazopiwa mukoma Nashi. Ndakati ndapiwa mushonga uya, ndikabva ndatanga kunzwa rimwe dzungu, ndokubva ndazotongopepuka ndikatoona kutoti ko ingawani kunze kwainge kwatoyidza. Mukoma Nashi ndokujoinawo kwandakaita uroyi ikoko. Iko zvino naamai vangu hatitoonani. It is because pose pandinenge ndiri kumba, mai kana vakatanga kunamata, ndinototanga kana kutobuda mututu ndichinzwa dzungu, dhimoni rinenge richida kutobuda kuti ringe richimanifesta kutotaura kutoti ndiri muroyi. Saka ndinowanzo kuti amai kana vava kunamata mukoma, iniwo ndinenge ndiine kamwe kamushonga ako kandakazopiwa nevamwe gogo ava muroyi, but vanoitawo futi zveun'anga nekuti ndo zvine mari. Saka vakandipa kamushonga ikako kakangoita kachitanda so kane mamvere zvekuti kana ukaramba wakakatarisa kanoita sekunge gonye, uye zvekare kanenge kachitofema. Saka vakanditi paunenge uriko kwamai vako unofanira kuti unge uchizokatora pavanenge vachinamata, obva watanga kukatambisa uchikapuruzira. Mukoma ndo zvandinenge ndichiita, ndinenge ndakakabata ndichikapuruzira mamvere aya iko kachitofema, amai pavanenge vari bhizi vachinamata. Kana ndikasadaro mukoma Nashi, ndinenge ndichiita kunzwa kutsva, kuita sekunge murumu imomo matinenge tiri munenge mabatidziwa moto. But kana ndiri bhizi nako kanhu kaikaya, at least ndinenge ndichiti kana ndikanzwa kutsva ndobva ndanzwa kutonhorerwa. Apa ndinenge ndichiita kudikitira mukoma. Nguva zhinji pavanozopedza kunamata, ndinenge ndava kutobuda mututu. Vachingopedza kunamata vachingoti amen, ndinobva ndatomhanya ndobva ndaenda kutoilet, ndobva ndatonozviwaipa because I would not want her to see me bleeding. I don't know why my mom, she has not even suspected yet kuti inini ndiri muroyi, but kudheni mukoma I really do not feel comfortable at all kuti ndinge ndichimboshanyira amai vangu. I avoid her at all costs because kumba hakugariki, kunenge kuchitobaka moto kana huri sehusiku. Vamwene vangu vakatomboti tinofanira kuti tinge tichivaisa pachijana amai vako ava, but ndakabva ndatovaudza kuti ikoko kwamava kuda kutambira kunonyudza. Kamukadzi aka musakaona zvako kakapora kudaro, kari soft. That woman, she can destroy you through prayers. Saka takabva tazosiyana nazvo izvo zvatainge tichida kuti tinge tichiita zvokuisa amai vangu pachijana. Mukoma, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Is it true kuti hanzi kana uri mwana prayer warrior, iwewe wacho you won't be as prayerful as your parents are, because unenge watongojairira kuti my mother's prayer will cover me. Is it true? Let us talk about that in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma handizivi kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiita sei, because mukadzi uyu mushure mekunge ashayikirwa nemurume wake, I can say after a year, ndopa akazouya
kwandiri mukoma. All of a sudden ndopandakazongokaruka ndava kutomubata-bata ari muofisi mangu. Iye haana kana zvaakataura kudzamara tichizoita zvatakaita. Kubva ipapo kusvika pari zvino ndinodanana naye mukadzi uyu, but handichadi kuramba ndichidanana naye, but I am afraid to hurt her feelings because murume wake died in a fatal car accident. She is still very traumatized, so I feel as if I am comforting her, I am being there for her, even though I never expected kuti ndingazosvika pakurara pakusangana pabonde nemwana wesangano. Mukoma Nashi, ndiyo confession yangu iyi. I am a pastor who is having an affair neumwe mukadzi uyo watinonamata naye, akabva mukushayikirwa nemurume wake. Mukoma Nashi, that is my own confession. Da kunzwawo kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii pamusoro peconfession yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vamufundisi ava mucomment section, but zvamuri kuita vamufundisi zvitori very wrong. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so. Ndinewo murume uyo wandiri kutaura naye, hatisati takamboonana zvedu, takangosanganawo zvedu pasocial media. So mushure mekunge tasangana pasocial media mukoma, munhu uyo akabva anditi ndoda kuti unge uchizouya kuSouth Africa, but inini kuenda kuSouth Africa ndiri kutya manje mukoma. Munhu uyo like ndinongomuzivawo nekuda kwekuti tinongotaurawo tose pamasocial media ipapapa nepamawhatsapp. Nhai mhuri yeZimbabwe, ndoenda here kuSouth Africa kumarriage? I'm really scared because munhu uyu handimuzivi physically. Ndainge ndakamuti iwe chiuya kunoku uye kuzonditora, but akabva azonditi so far ndiri busy nebasa. Mukoma, chakazoita kuti ndinge ndichizobvuma kudanana nemurume wandisingazivi pasocial media. Ndine imwe friend yangu akatochata pari zvino mukoma, anotogara nemurume wakewo kuSouth Africa ikoko. So ndakangoti kanawo friend yangu akakwanisa kutoroorwa akatochata nemurume waakangosangana naye pasocial media, let me try it. But now I am feeling really nervous. Please ndibatsireiwo. Hakusi kuzonzi kana ndikaenda ikoko maybe ndobva ndazonofind out kuti munhu uyu akaromba here. Murume uyu mukoma andirakidza kuti twumari turipo zvekuti like if I go there I will be enjoying life. He is a divorcee, even though mukadzi wake akaneti mukadzi wacho anogara zvekare in the same area, but hanzi mukadzi wacho atovawo neboyfriend. So I am scared. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. What is the best way possible? My mom, nekudawo kwekuti nhamo iripo pamba haiiti, she told me kuti vachatsvaka mari so that ndinge ndichizoenda kumurume. She is the one who knows everything. My dad does not know anything, but I'm feeling nervous. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi handiziviwo kuti ndoita sei, ndoenda here kumarriage or not. But I think kuti in this day and age obviously vanhu vazhinji vari kutopinda mumarriages through social media, but ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kuromba ka mukoma Nashi, kuromba ritori rimwe ziprocess. Zvakaitikawo mukoma Nashi ndezvekuti mukunoromba kwangu ndakasvika pakudyiwa
gumbo rangu iri negonye, zvekuti nanhasi uno ndinoti kana ndiine bhebhi rangu randinenge ndiinaro mukoma rinotombondibvunza kuti nhaiwe kozi kuronda iri riri pagumbo rako, what happened? Saka ndinozongoita sekungewo munhu ane kensa yepagumbo, but chironda ichocho mukoma, it was after ndabva mukudyiwa negonye ndakaendawo mukoma Nashe kunoromba makare muno muHarare. Saka sekuru vaivai vakabva vazondiudza kuti mari yavainge vachida yainge iri $20,000. Ndikati sekuru, inini wacho nditori dola zvangu, saka mari iyoyo yamuri kuda ndinoiwana kupi? Vakabva vanditi saka kana usina mari tichatsvaka zvekuita. Ndopa vakabva vachizotuma umwe mukadzi uyo wavanoshandidzana naye akaenda kune imwe room akanogadzira, akabva azodzoka akabata chimwe chihari, ndikabva ndazonzi ndinge ndichibata hari iyoyo. Mushure mekunge ndagamuchira hari iyaya, ndakabva ndazoudzwa nasekuru vaya kuti nyaya yainge iripo yainge iri yekuti ndinge ndichizosacrifica mutumbi wangu inini, so ndiwo wainge uchazova mubhadharo wangu nedzimwewo mhiko dzimwe dzandisingakwanisi kukuudzai. Ndakabva ndazobvuma paya ndokubva ndazonzi ndinge ndichitevera mukadzi uyauya akafamba achiimba mukoma, ndokubva akabva azoenda neni kune imwe spare bedroom, akabva azondikiramo mubedroom muya. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichirara mukoma Nashe, ndakaenda ndikabva ndanokwira pane kamwe kamubhedha karimo murumu imomo, ndokubva ndatongobatwa nehope. So ndiri kukuhope ikoko mukoma Nashe, ndakabva ndatanga kunzwa chiveve, sikuti ndinge ndichimuka manje, ndainge ndisingakwanisi kunyatsokumuka. Ndaiti paya pandinenge ndamuka ndobva ndatobatwa futi nehope, ndobva ndamuka nekuti ndinenge ndichinzwa chiveve kumakumbo kwangu uku. Pandinomuka futi ndobva ndabatwa nehope. Mangwana acho makuseni ndakazoita zvekuvhunduka, sekuru vaya vainge vari busy vachinditova makumbo angu. Ndichinopepuka kudai ndikaona kuti makumbo angu ainge akazvimba achiita sekunge ari kuda kuputika. Ndakaswera muswere wese wezuva ndakarara. Usiku manje ndopa ndakazoona gonye mukoma. Gonye iri rakabuda muhari muya ndokubva razouya rikakwira pamubhedha apa ini kana kuti ndinge ndichimuka ndainge ndisingakwanisi. Zvose zvaiitika ndainge ndichizviona. Ndopa rakabva rachizotanga kundidya mukoma. Parakatanga kundidya kumakumbo uku, ndakatonzwa kutoti gumbo rangu rakatoputika, rakandidya gonye iri kusvika ndachereka rikabva rapinda mumuviri mangu. Ndaitorinzwa richindidya kusvika razorutsa ndokubva razongonyangarika. Pain yandakazonzwa ipapo ndakaridza mhere. Sekuru ava vandoita sekunge vainge vakatomirira kuti ndinge ndichiridza mhere, ndokubva vatopinda murumu yamandainge ndiri, vakabva vandinwisa mushonga zvekuti pain iyaya handina kana kuzomboinzwa zvekare. Vakabva vatanga kundigeza chironda chiya. I was still bleeding at that time, but soon after vabva mukundigeza nemishonga yavo, the blood stopped coming out. So mukoma Nashe, kubva ipapo kusvika pari zvino ndine chironda chandiinacho zvekuti dzimwe nguva mukoma kana zviri zvemakwiki munhu wandinenge ndiinaye ndinongorara naye ndakatongopfeka trouser, kungoita zvekungoburitsa sikarudzi chete kana kungodzikisa trouser, ndisingade kuti munhu ange achizoona kuti ndine chironda pagumbo. Mukoma Nashe, ndo kurombawo ikoko kwandakaita. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vanga vachiti mukoma nyaya yacho yakareba, but let me just try to shorten my story. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.